Maswira sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garaga subscriber, don't forget to share and comment on this video. Muri Zimbabwe, nasta kuigirainya e baza murukona apo baziro, direct Stallion cruise muri Zimbabwe, baziro kunze ngari chienda kublawayo. Rasanga ni Tsaona rikatwa MwaMutare kusakuba muri Zimbabwe. Muri Zimbabwe muri Zimbazo ma bazira ngaka takura zvinhu zvanga zviri worth of my thousands of dollars muri Zimbabwe. Zvatsvira mbazo muri Zimbabwe. Bazi razo dzimurwa nevakomana fire brigade ndo vazodzimura baziri muri Zimbabwe. Asi nyaya iri kubuda ndeye kuti ayo hapana munhu akuvara muri Zimbabwe. Vanhu vese vakwanisa kubuda vari safe muri Zimbabwe. Tichakuradzai pane video ratinara tinoda kuradzai muri Zimbabwe ezvaitika pabhazi iri muri Zimbabwe.